Hello, my diaries. Muripoera, Kandai, my love, Nema likes. Hello, welcome. Murungwari Ponas. Come, let's talk. Let's discuss. Muripoera, Kandai, my love, Nema likes. Hi, Titi, how are you? How are you? Liza Evan, Timbo Tora Nezu Kudanana. Timbo, nzwa kuti vanhu munofunga kuti chii panyaya kudanana. Thank you, Rita. Thank you. Hello, Tena. How are you? Hi, Yeveni. How are you? Welcome. Ngatingwe talk short talk. Timbotaura kuti CHII CHINONZI KUDATER nekuva mu relationship, yeah? Hi, my bae. Hi, my Ru. Welcome. Hi, Charity. How are you? Nasi mkwasha aripo. You want to say hi? Hi. Hi. Hello, Kuzaisha. How are you? Thank you, Myru. Thank you. Hi, Alice. How are you? Hi, Precious. How are you? Thank you, Yevai. Thank you. Myru says hi. Hi. Hello, Duchess. How are you? Hello, Victoria. Hi, Patience. Welcome. Ndedzeva ngotilongoita wakashort talk timbotaura kuti kudata nekunga uri murudo zvinhu tu zvakasiyana because vasikana vedu munzoko vari kutsotswa. Hi, Joy. How are you? Hi, Patty. Hi, Charlene. Okay. So tochitanga manje. So mune ma questions ramungada kuti bvunza. Willst du auch drauf sein? Nee? Später. Hi, Definite. How are you? Kana paine munada kufona ngafona tibvunze ma questions up. Gendise namba yacho pa screen. Okay. Hi, Precious. How are you? Kana mchida kukola in timboita waka discussion. Vanoda kuti tsanangura kuti CHII CHINONZI rudo nekunga uri mu relationship chi. Hi, Maureen. How are you? Hello, everyone. Vanoda kufona ngavafone timbotaura kuti kunga uri mu relationship kunga uri kuita sei. Ndinogara ku Germany. How are you? Thank you. Apana varida kufona here. Fona ikati mbotaura kuti kunga uri kudata munhu nekunga uri mu relationship kuita sei. Murungu ari pano anda kubvunzawo ma questions ngavabvunze because recently ndakaita video ye dating kuti munhu unowana sei second date saka vanda kunzwawo kuti zvinoitwa sei. You can go and check pa Youth Diaries pa YouTube. I have posted the video. Okay, hanzi na Patience unozorei ku face kwako. Ndinozora ma products rituals. I posted video pa YouTube Youth Diaries my products so you can go and check it out, and then my links my products actually mu description box. Ku German kuri sei ikoko.
Okay, Warren says, I don't get your questions. Ndati, you can call in more vunzo ma questions because nasi murungu edu aripo. Saka vanda kuvunza ma questions ngavabvunze because at times tukonoti vana vechisikana vari kutambiswa nevakomana uko vachifunga kuti for example kurara nemunhu kunga kuri zvinoreva kuti mukomana iyeye anokuda. Saka vanoda kuuya vachicontribute vatiudzewo kuti kudanana kuita sei, ngavakole in vatiudzewo. Okay, Hansi, tell us what you think. And then I think kudata nekunga uri relationship zvinhu zvakasiyana. Because vanhu vekuno for example vanoti kana uchirana nemunhu hazvirevi kuti ndinokuda, but then vamwe vasikana vari kuvhariswa. Saka vana mama kana kuti vana baba uyewo mutitaurire mutiudzewo kuti kunga uri kudata munhu nekunga uri murelationship naye zvinhu zvakasiyana, ende munhu haafaniri kufunga kuti kurara nemunhu zvinoreva kuti mukomana iye anenge akuda. Okay, Hansi na Thomas, dating means no serious attachment and relationship is true commitment. Yes, that's exactly what I was thinking. Hansi, dating kutsotsana zviweti mukuwirirana, relationship kudanana nekuziva kusvika ku marriage. Yeah, that's true. Saka vasikana vari kunzoko vanofunga kuti kana uchitodhita mukomana zvakutora kuti ndewako, toda kumbonzwawo vana mai vatitsiurewo nana baba vatitsiurewo. That's true. Tone, you're welcome. Hansi, what is rudo and what is date? Of course, no question yacho ke iyoyo. Hi Messi, how are you? Hansi Nambauro. Kose usina kutaura zita rangu. Hello, how are you? Okay, regarding Hansi, dating is just having fun. Relationship is having a commitment. Hansi imboti ratidzawo murungu. They want to see you. Of course. Hi. Okay, Hansi, esimbotha ndiribo muri sei kuku, muri sei. Akudana night is just fun. Hansi na Eve, Hansi unokwanisa kudana as many people as you like at the same time, unless you both agree to be now in an exclusive relationship. Hapana. That's good. Hapana anda kufono here ati anyatso kuti tsanangurirawo. Munhu anongofono achinyatso kuti tsanangurira. Okay, Hansi, hi Diana, nonoka kusvika. Hi Lorraine, how are you? Ndiye ari kutsotsonyere. Okay, pane munhu akufona, regai timbonzwa kuti ari kuda kuti chii timbonzwa. Hello? Ndiri right, muri sei? Sorry, phone yenyu haisi kunyatsonzwika. Hamusi kunyatsonzwika. Iko zvino makunyatsa kunzwika. Anyway, let me just see what I want to come out. Yeah, it really means not serious attachment. That's a relationship. You are now committed to all the stuff, and they educate in the maybe Roran, Karabatina. That's all I can say. Okay. So when we do problem again, to my way to get Korara no that I and also I or Muramu that company involved stuff. No problem. Sorry, hold on.
vanhu makomenters vari kuti hamusi kunyatsa kunzwika. Can you raise your volume? All right, let me phone again. Okay. Thank you, Patience. Thank you so much. Thank you. Okay, please note rude comments will be deleted. Playlist. Okay. Mirai vachafona futi vonyatsa kutitsanangurira kuti difference yacho iri papi. Because phone yanga isiri kunyatsa kunzwika. Kutarisa ma options zveshu. Okay, vakufona futi regai tinzwe. Oh. Okay. Thank you, Charity. Thank you. Alright, because pane video randakabva kuita manje apa ndichitaura kuti sevakadzi tinofanira kuitawo ma options kana tichidata, because kudata hakusi kunga uri mu relationship. Ndichiti it's okay kuti munhu wechikadzi akwanise kuitawo ma partners, ma dates akawanda nditi, but suddenly vanhu vakatanga kundiataka nditi. Saka ndaida kunzwa kuti madiaries munofunga kuti chi ndakatadzere papa ndakadaro, because when we look at it varume they also do that. Okay, vakufona futi regai tinzwe. Hello? Hello, Jackie. If zvino makunyatsa kunzwikawo. All right, what I was saying in that is dating, there is no serious attachment. But a relationship, the commitment, yakanyanya yokuti pane pato wazingena muna indications zokuti vanhu mavuzondororana. Kana pakashaya zvino kananisa. But culture iyi yakawanda kuno ku western world. Like Africa, especially Zimbabwe. Kwedu waingosuka musikana akasvigwa ari kumba kwavo akananga kusvika aigona kudzoka. Wakuzopedzisira wawana even wanga uchinoti maybe hazvatangoita izvi one night stand or whatever. Yeah. So vanhu vazhinji vana vazhinji vakufambirana nenguva anangofunga kuti akarara nemukomana yeyana. That's far from correct. Hai baba. Kurara nese is part of nature. Zvakafanana nokuita you can't run away from it. At some point, depending on you need that thing. So we confuse the two, but they are two different things. And then when pari clear. Ibapo pari clear, because the problem yacho iripo of course pekuti inonzi chivasikana vanenge vachifunga kuti kana mukomana atorara naye vakutodanana or something like that, or vatove mu relationship. Munogona kungogwangurana pasina kuti zvinogona hazvo kuti munozopedzisira maroorana turumu kugwangurana mukati zvinogona kusaita, but ukaona relationship yainge iri hot kaningi zvinhu zvese zvakuendeka. Kopaya pekuti for example vanhu ngavasaita ama dating partners mumwe chete for example zvakanaka here kuti munhu akwanisawo kuita kana 2 or 3 ma dating partners, because kada uzvitarisisa varume vakawanda unzoko vanenge vaine ma dating partners akawanda just to keep my options out clear. Saka pane chakashata here kana mukadzi akuitawo zvakadai. Chinodiwa munhu mukadzi akaziva especially kuma kuhavarizva kwedu zvinoshoresa. Kwedu zvinoshoresa. Zvinoshoresa. Asi kuvaronga hazvina kana mubasa. Izvozvo hazvina basa.
Ma? Munhu anenge akutodedzwa mazita ipo paya. Anyway, thank you very much. All right, thank you so much for calling in. All right. Alright, saka madhairis mazvinzwa kuti hapana chakaipa pakuti munhu adana nevanhu vakawanda but vasiri murelationship. Handiti. Okay, hanzi na Gordon, it's not about our opinions, chihure, plain and simple. Why? Because good data munhu, it's getting to know them better. Hakusi kudana nemunhu. Zvakangofanana nekuti uri get to know someone kuti muite my friends or something like that. Hapana chakaipa. Even panyaya dzekutenga chikafu pama first date up. Pane vanhu vakawanda vanoti hazviite kutoti inonzi chi, kutoti murume abhadhare chikafu vakadzi ndiwo anofanira kubhadhara. Pane vanhu vakadaro. Saka kana paine munhu akadaro anokwanisa here kukola in angotiudza. Hanzi naEve Gordon achatanga motsi. For some of us dating yakiri ka it takes a few days to decide the one. Hanzi na Christine stelle uns the trip name there for bitte. Okay, okay. He's not here. Ari panzoi arkuya. Arkuya. Alright, Madarius. Kuti pikana pane munhu asingachadi kufona. Tongo enda session iyi, but munokwanisa kungoenda kunoona ku YouTube kuti kunei, because pane video randaka uploada nezuro. Saka you can go and watch it. Mungoona kuti tutaura nezve. Okay, saka takungotorawo iniko yedu yekupedzisira tonzota arikuda kuita contribution ipi. Hello? Hello, how are you? I'm good, how are you? I'm good, thanks. Okay, so I want to comment about the dating thing. Hello? Yes. Can you hear me? Yes, I can hear you. Okay, so in Dandishidakuchi, you know, the dating phase is good because unonyatsowana time yekudzidza munhu wauchazodana naye. So it's okay to keep your options open. It's okay to have different dates at the same time. At least that you would know kuti munhu akaita say, like for example, if I'm to go on a date with someone, I would check kuti awe akapfeka chi, munhu akaita say, is he paying the bills and stuff like that. Of which ukaenda on a date with other people, obviously maybe you like the person before you actually meet them and go out with them. But kana wakuzoenda out naye, you know, you find kuti even the way they eat, vanenge vachingotsenga vachimhanya zvinhu zvakadaro and and maybe the way they dress and stuff like that. So I personally feel it's okay for a woman to go on different dates so that you can actually decide kuti uri kuda kudanana nemunhu akaita sei. It will save you in the future kuti wodanana nemunhu and then after some time mozotanga kuita ma-issues. Ndizvozvo. So yeah, that's it. Okay, thank you so much for your contribution. Okay. All right, bye. Okay, saka manzwa, I think vanhu vakawanda until now varungoti kudata, there's no problem nekudata vanhu vakawanda kawan. Saka regai timbona ma comments. Regai timbona. Okay, I think vakapfura dating stage and anze ndakabvunza vakawanda nemeaning yedating. Okay, we have another caller who are going to tore in. Hello?
Hello. Hi, how are you? I'm good. How are you? I'm fine, thanks. And the contributor. Okay. In dating, it is right. Dating was enjoyed, but and don't know to dating yakanaka pakuti you get to meet the person, you get to see how they behave kind of public. Because even if you go out on a date and you can tell yourself by first date, I don't think I could know it. Can I even security can I dressing I got Pikachu. I can't touch the boots. All those things you just don't want. It's just getting to know somebody. And, it's very important as well not to catch my feelings on the first date, because sometimes when you end up a date and you really like the person, I know yaka actually well dressed up, but you are nakukufarira. And it's very important to take my dates, when we say to my sexual activities and all those things, because the times like you feel hurt and you feel used. I think that is my advice. My youth or any other ladies who should also end up my dates. All right, thank you so much. Okay, bye. Anzi munhu anokwanisa kuuya kudate akapfeka zikubhutsu, saka it's good kungokeepawo ma-options. All right, for closing statement yedu regai tichingobvunzawo. Let's I don't know what it is. Okay, it means let's ask Nicholas. Okay, we were just discussing about the difference between dating and being in a relationship. Would you like to just give a contribution? What the Unterschied ist zwischen dating und in einer Beziehung. Okay, when you date somebody, the first point is you get to know him better, and then when you feel more and you think, oh, I miss the messages of him and or her, that could be the first point when you should say, oh, right, maybe she's good or he's good for a relationship, and you should try it out. And but the part of dating someone, I think, could took longer, sometimes shorter. Sometimes people fall early enough, but to start or being in a relationship, for me, it can only be at the point when you really love somebody, and then you can say, okay, let's start a relationship. Okay, because we get we see sometimes girls think that when you sleep with a guy it means he loves you or something like that. No. No. Oh, come on, you know it. Okay, thank you for your contribution. You're welcome. Okay, so now tanzwa my points of view from different people. Saka dozvanasi. Saka I hope you guys have enjoyed live. Unfortunately ndrufana kuenda because ndine appointment. Okay. My love nema likes. Kandai my love nema likes. Kuneva nonoka kusvika. I'm going to save this video and then munokwanisa kuzongo review later on. But I'll see you guys next week. Next week tinenge tine imwe topic, so you must stay tuned to and then I can notify you kana ndane topic muswe Friday watch. Okay, anzi welcome mukwasha wemudiaries. Ona vanhu vakufarira. Mukwasha aripoyo. Alright, saka
Saka taku pedzera pano, and then I'll see you guys next Friday. Stay tuned, and then subscribe by Youth Diaries for more, because by Youth Diaries we post more and you can see Mugwasha more. Saka link by Youth Diaries, munongo search what Youth Diaries and then it will pop up pamusoro. Saka regend kwisire is taracho. Mungo chaga, and then ipapo munokwanisa kuona ma videos. Anzinanyasha ayapera ndingosvika asina ifedhika. You can watch it afterwards because I'm going to save it, so you can watch it afterwards. Yeah. Okay guys, thank you so much for watching. I will see you guys on Friday. Take care. Bye. You want to say bye? Bye. Bye.